furi maovheti yanga wani pfungwa wakavhotera ZANU-PF kana kusapota ZANU-PF zvandiwa zviya varume waye rumwe waifana kwakagara zvakanaka varume waye mhani dzimwe nyika dzine maovheti mhani endei kuna naAmerica endei kuna South Africa kune dzimwe nyika pasi kwesoko endei muno zviriko but maovheti emuZimbabwe anombunyikidzwa achimbombonyodzwa achimbosungwa achimborohwa achiita sei ende zvinhu zvawanda zviya vanopuwa komandi nevanhu vasina kurwa hondo maovheti komandi chaicho kuti maendesheri kana asvika soko vanofurirwa nana Ziyambi vasina kurwa hondo vana Nakazembe vana Garwe ivava vasina kumbonga vari magadfosa ndo zvinonetsa kuti maovheti acho anotakarwira nyika but vanenge vachitumwa kuita zvinhu zvakaipa nevanhu vasina kurwa hondo vasina kuenda kuhondo pamutemo chaipo weAfrica kana kuti wepasi rese zvinoitwa nana Jeff Judah zviya kana kuti nevamwe vanhu zviya zvokutora muforena kumuita munhu asina pfungwa kana kuti muforena kumuita munhu ari kutambura kana kuti kumuita munhu akadzungaira izvozvo mukazviitirwa imimi vana venyu vari kunana John uko muri kudzungaira mchiti vanhu vari kupiswa nemaplastic vanhu vari kuitwa sei imimiwo moda kuita mweya iwoyo unoziva kuti maZimbabwe kumashure kwavaichinya stereki nyika ichakanaka munhu aibva kuMozambique uko achisenzera mugomo weMengo zuva rese kana kuti mazuva mairi achisenzera bhagidhi rechibage munhu aisenzera $30 mwedzi wese ndira kutaura ndichiti nyaya yeudzvanyiriri haina chainobatsira munyika muya matakagarisana sevanhu vamwe chete mukaenda kuBritain kune vana vemuZimbabwe chavo vakaita madeputy mayor mune mamwe mataundi nevamwe vari kutotungamirira zvimwe zvinhu zvakasiyana ikoko atova macitizens ikoko ukaenda muSouth Africa chavo kuti akabva ainzi meya weJoburg uya anga ari munhu weZimbabwe kune vanhu vakawandisa stereki vari ikoko ana Lucky Dube chavo vanga vari kuZimbabwe but vakanikirina kuSouth Africa so wakawanda vanhu vari kune dzimwe nyika vamwe vari kuMalawi vamwe vari kuZambia vamwe vari kuMozambique vamwe vari kupi hakuna nyika isina mueni hakuna nyika isina mupoteri hakuna nyika isina muranda asi handina kuti nini ngatitongwe nevaeni kana kuti nevaranda kana kuti nevatorwa asi nyaya iripo ndeyekuti panodyawo mwana wako kana kuti panodyawo nemuranda wako mupewo panodya imbwa yako nemuranda wako murangarirewo kana kurangarira imbwa uchisiya munhu mupenyu mari dzimwe dzinoparidzwa iko zvinezvi dzinotaurwa kuti manyanja tikatoda kutotarisa vanhu ivavo utungamiri huri munyika uya hune mhosva yakakura chaizvo yavakaitira vanhu vechiMalawi kana kuti vanhu veMozambique kana kuti vanhu veZambia because masanction avakatopuhwa iwayo wachipuhwa kuti vakatora mota dzevanhurungu mombe dzevarungu mapurazi ndo zvakapuhwa masanction kwete kuti makatora ifu imunonyeberwa ikoko muchidzidzira kuti vakapuhwa masanction okutora ifu vakatora upfumi hwenyika varume ava maministers aya vakadya upfumi hwakasiyiwa murungu aingodzingwa achienda kadaro hakuna maZimbabwenzi vaigona kutora zvinhu izvozvo vachizvitora kuchiita zvavo zvaitorwa nemashefu kana panenge pane upfumi pakazara mombe dzaisvika kuma 20,000 15,000 10,000 vaitora maminister nemaMP vanhu vaingonodzingwa kupedza vanzi ndepashefu nhingi panapa kana motikari magridha maskavheta machinyi paine more property mumba imba yakazara property kuti shi nemurungu zvese madhongi nemabhiza waitora varume ava vaitora varume ava kutora chaiko iwewe vanhu vakarwira minda chaizvo vaenda kunopuhwa pabare pane zimuti rokuti unoita svondo uchiritema ndokwamaenda mosvika ende iko waipuhwa 6 hectares shefu achitora purazi rese but nhasi mashefu achari kurime nyika yakagwadama kugara pasi kuti maovheti akashandiswa nevafana vaya pamazuva acho tachibva kubhodha gezu ashandiswa zvokuti vanhu vechiMalawi dai vanga vari vamwe vanhu vaida kusumudza nyaya iyi kuisa muUnited Nations kana kuti muAfrican Union kutaura chokwadi Zimbabwe yaifanira kubhadhara vanhu ava mapenjini avo because pakadzingwa varungu vanhu ava vakangobuda vasina chavainacho mumapurazi vaifanira kunge vakawanirwa mabig pay saka utungamiriri huripo wana munangagwa wana ZANU weZANU une chitsotsi chavakaita chakatowandisa mari yavakagarira yakawanda mari yavakarobha yakawanda mari yavakatorera vanhu yakawanda
waifana kubhadhara all foreigners yakanga ichishanda mumapurazi ese kana kuti maworkers ese, even not foreigner only, ese aishanda mumapurazi, waifana kuva wakabhadharwa vanhu waiwai, because vamwe vanga vana ma30 years, vamwe vana ma20 years, vamwe vana ma15 years havana kubhadharwa. That's why muchiona vanhu nanhasi vachitanga vanotambura vanhu vechimalava, vamwe vari mumaruzevha vakatambira unana Guruwe, unana Chikaroi Magunje vakatambira maruzevha vakazotara vachitsvaga mastadium maruzevha, unana Maundarwe, unana Mutoko Mureu Hakupi, unana Zuma vanopapumwa, unana Mondoro Chegutuka Doma, unana Mutare Nyanga kwese, unana Blawai, mune dzimwe nzvimbo dzakasiyana, unana Dombosha Meso. Hakusi kutambura kwete, vanhu vaya vakarobwa nenyika vaya, zvokuti nanhasi vaifana kutobhadhara kutokombanzetwa, because kazhinji kachona munhu akachemberera ari pabasa, zvikakonzeresa kuti atadze kupuwa mari yake nenyaya yekuti mulungu akadzingwa, ende mombe dzacho havana kuwana profit, ndo waidzifudza, zvirimwa ndo nhasi uno zviri kupi. Mukatarisa vanhu vakaenda kuwainera kuSouth Africa kunoshanda, mari dzavo dzakasvika kunyara kuti nya, but hurumende yeSouth Africa yakabhadhara mari idzodzo. Svinhu dzine mumvuri futi yakanyura kuti mwa nehurumende yeZanu. Mari dzana Mujibha nana Chimbwido dzakanyura kuti mwa nehurumende ichi. Aitonga egere mugabe wacho. Atangani varume ivava. Dzakanyura na Mujibha nana Savana chawakachiwa. Kana vana tikatasaura na Mujibha, even vana vakafa vane makuwaro maheroes vaya, dai kuri kunzi vabereki veZimbabwe, vana veZimbabwe, zvaro zveZimbabwe waigona kukwidza nyaya yekumatare edzimhosva vachikuendesa kusuwa hurumende. Vana vese vakapera kufa vese, dai vanhu vanga vakabatana, vabereki vakabatana, vana vakabhombwa vachibika masadza pamabhesi munzvimbo dzakasiyana siyana. Waifana kuti vanyorwe mazita vana ivavo, vabereki vavo vaifana kubhadharwa because vakafira nyika, kufanana nemaOvheti, kufanana nana Mujibha naChimbwido, but hakuna. Vanhu vakangofa kufira mahara, nyika yakutojiwa nana Chivhaya nana Tagwiri nana Sakupfanya nevana vana Kagwa nana Ziyambi nana Kazembe. Hapana chiri kubuda, kukura hundi chaiyo. Vabereki veMidlands neMatabeleland vaifana kutobhadharwa zvakasimba, ende zvisina kana kumbohwanda kana kuita sei, zviri pachena kuti idi ndiyakakonzeresa, ndiyakaurayisa vanhu, ende ndiyakadeploya vanhu. Kwanzi kwaya hatoda kuronga group remadzimambo rokutsvaga kuti tione kuti chii chakakonzeresa kukura hundi, kana kuti tiyananise vanhu, kana kuti ndiani akakonzera ndiani. Ende zvinhu zvine musoro here izvozvo. Mbavha yakaurayisa vanhu ndoiri kutuma vanhu kuti endai munoronga komiti mutsvage kuti chii chakaitika. Ivo madzimambo ekuMatabeleland neMidlands otoshandiswawo kuenda kunobraiba vanhu, kuda kuvhara vanhu, kushishidzira vanhu, kuthreatena vanhu. Taifunga kuti ZANU-PF muMatabeleland ndingavhotera ZANU futi kana Midlands, but munhu mutema unonetsa. Kana vanhu vechimalava vanga vasingafaniri kuvhotera ZANU, vafanira kuvhotera rimwe bato vari muZimbabwe nevanhu vekuZambia, Mozambique, kuti patowane change imwe inoitika. Hakuna tribalism, secret tribalism inoitwa, havabudi pachena vanhu veZANU, but vane tribalism, vane utsinye, vanyembera kuda vanhu but vasingade vanhu vacho. Saka mukazvitarisa munonyatsokuona kuti vanhu vakaurayiwa 2007 2008 vaifanira kukombanzirwa vanhu ivavo, kunyorwa mazita munyika yese, vanhu vakashungudzirwa vachipisirwa zvinhu. Mukwasha chaichai aigona kupisa imba yaTezvara 2008, kuwenga Tezvara so, kupisa imba kuroesa Tezvara so, Tezvara kuroesa Mukwasha so, kuparadza property yeMukwasha so, mombe, pfuma, imba, masofa, midziyo, mawardrobe, mibhedha, vana Tezvara. Mweya wakanga wamuka 2008 wakaoma, ndiwo mweya unoramba une vanhu vechipostori kumamisha kumaruzevha uko, wekuwenga hama, wekuti kana wamuka mweya iwe vanozviti vana Mujibha webato, mweya wehondo. Asi mai manjana atikataura zvepolitics unzwa kuti isa hatite zvepolitics isu. Namune manga zvisiyane ba. Auzachina matajika namatwa nemadofo ka. Kwa hatite politics isu. But enda mukwa election kumamisha uko unoona kuti kumamisha kwakazara vanhu vese kumamisha vazhinji vanhu namataka. Enda unoona kuti vanhu vanenge vachimhanya neshamu kumamisha uko ndi vanhu kana nemunyora mazita avanhu vone. Atifuri maOvheti yanga walipfungwa wakavhotera ZANU-PF kana usavhotera ZANU-PF zvavandiwa zviya varume waye. Varume waye fananga wakagara zvakanaka, varume waye mani.
dzimwe nyika dzine maovheti mhani, endei kuna America, endei kuna South Africa, kune dzimwe nyika pasi kweso, endei muno zviriko. But maovheti emuZimbabwe anombunyikidzwa, achimbombonya, achimbosungwa, achimborohwa, achiita sei. Ende zvinhu zvawanda zviya vanopuwa komandi nevanhu vasina kurwa hondo maovheti. Komandi chaicho kuti maendesheri kana asvika so vanofurirwa nana Ziyambi vasina kurwa hondo, vana Nakazembe, vana Garwe ivava vasina kumbonga vari magadfosa. Ndo zvinonetsa kuti maovheti acho anotakarwira nyika, but vanenge vachitumwa kuita zvinhu zvakaipa nevanhu vasina kurwa hondo, vasina kuenda kuhondo. Saka ndichitaura kuti nyika yedu yakaoma, ende maovheti neimwe nyaya yekushayiwa chikoro futi kufunda yakaoma. Anoitiswa ese varume vayo. Ana vabereki mumamisha kwana uchipa nana chimbwido. Government izani yakazara vanhu vasina kumborwa hondo kana futi zvavanomboibata. Avana baba vana Ziyambi vatori kumagadfosi uko. Vatori vatengesi. But nengirikini, even Zimbabwe National Army inokomandwa nevanhu vasina kurwa hondo, nevanhu vasina kuenda, kuti vanhu vese vakazara muZimbabwe havana kurwa hondo. But zani military vakuru vazhinji vacho vamwe vacho maovhetereni, vamwe vacho vakarwa hondo. But vanopuwa zvokuita ma-instructions nemunhu asina kuenda kuhondo, nevana muna Mugagwa. Ndipo unonyatsoona kuti udofu hwakaoma. Nyika yedu inotora nguva kuti inake iyai. Ticharamba tichisenzera vana vavo vachienda kunodzidza zvikoro zvepamusoro kuEurope, vachinodzidza zvikoro zvepamusoro, zvikoro zvinodhura nemari yenyika futi, vachidzoka vachititungamira vana vedu futi. Vana vedu vacharamba vari varanda. Udzvanyiriri hwataiti simitanga katidzvanyirira ndo huripo nanhasi, ndo udzvanyiriri huripo naso. Ndo vanouya vana vavo vadzoka vowana mapurazi, ndo vanouya vorongerwa madhiri, vowana mamainzi, ndo vari kumaina mabhizinisi, ndo vari kutungamirira mabhizinisi, ndo kunosvikira mainvesta kana auya onzi Dirano uyu, ndo vanenge vachisumuka vana upfumi, vana vavo vanhu veZANU-PF vanova ministers. Kwete vana vamaovhetika. Maovheti ari mumamisha ari munhamo kanimi. Vana mai nana baba vakarwa hondo, vakarwira mahara hondo, vakashungurudzira mahara vanhu vaya. Kana vakafira pachimoyo nepanyadzonya vakafira mahara varume vaya. Handifu kudai vanhu vasina kuva mafira vakaita panyadzonya kana pachimoyo kana patembwe. Dai Zimbabwe ina nhasi nokutaura kuno dai chakatsvuka kudhara chakachayo, dai makarwiwa zvisingaiti, dai makarowana zvibhagiro zvakasimba chaizvo, kana vanai mazeno ngadai asisipa. Vanototenda Mwari kuti vanhu vazhinji vakapira kufa. But marebels matororo akabvuta chimuti achida kutubira vanhu, kubira ningirikini, makabvuta vachibvuta ningirikini. Wani makabvuta simiti mchida kuba muri mbavha. Hamuna kubvita kuda kusunungura nyika bai marume. Nyepa chaiko chaiko. Tawa imimi wacho na muri kuti takarwa hondo takatunura nyika. Ndimo vanhu muri kudya muchiguta, ndimo muri kunota mega mega. Asi vanhu vari munyika vamaiti muda kusunungura vacho vari kutambura, vari kudzungaira. Vari kudzungaira vana veZimbabwe. Saka ndima kanorwira nyika kuti muone kudya mega vichidya chimedu chenyika mega, lifa renyika mega. Hapana kusunungura kwamakaita, kusutisunungura kwamakaita apa. Ene maovheti acho amakashandisa acho vakanga vachigara musango chaivo, rumwe anoita zvitekenya vacho vachidya mufarinya vachifa, vamwe vachifira mumapako vachirara nenyoka vacho. Hapana chiri musoro chavana cha. Hapana chinobatika chiri musoro apa. Tambura ingodzungaira kumamisha, vana mujibha vacho nevamwe vairara kumabhesi vachikubikira ivo vachidya mombe dzavo nehuku dzavo nechi. Hapana. Dzakadyiwa mahara huku. Vakarora kumabhesi mahara, vakauraisa vana kumabhesi mahara, vachisapota kuti makomrade makanaka. And in 1990 1980 yacho kuti Robert Mugabe awine, makomrade ndiwo akaita futi ivo vashidzi vanhu maruzeva kuti voterai Mugabe. Mukangoita mistake chete hondo iri kudzoka ikoramba iripo. Ndo zvakaita kuti vanhu vakafretenwa, vanhu vakavhotera chi. Nanhasi uno kahunika hondo kari kuramba kane ZANU-PF kuti maelection kana asvika vanda zvokushishidzira vanhu nokurowa vanhu mumamisha nokunyora mazita. Kati wadiwa here kana ukaita ukadiwa nomukadzi utanga wamboita zvokurowa kana kuti utanga wamboita wambombidza mucheri. Kwata takavhoterwa nani anoda ZANU ndiani pasi pano.